done. Kana wewe ndiko shanewe kuti usaverenga masoja ako. David paakaverenga masoja Mwari vakatsamwa vachitsamwirei hondo dzese dzaJehovha hautembe nezvauinazvo unotemba naye pamusoro pezvauinazvo. Hallelujah. Izvo zausikunamata because pay yako ichiri right. Ikangonzi yakudzikiswa chete Andingapinde pari kutaurwa zvakanaka kudeka. Kamari kacho kachiri right. Ma-connections auinawo achiri right. Ukanzwa kuti munhu uyo ku-UK hachakurangarira ndinamatire mfundisi. Kopa anga achikutumira mari waidiri kunamata waiverenga masoja ako. Kana iri right hauwanikwe. Saka makazogadzirirwa meti manje order yakachinjwa nehama dzedu. Unoziva Jesu ane deliverance yaakaita ari pamuchinjikwa. Zanzi curtain rakabvaruka kubva kumusoro kusvika kuzasi. Remuchechi kwete rekupower. Chechi inotomboda kuti deliverance. Wasi inogona kutichinjira order. Pare kunzi uya utendeko yagamuchira Jesu unenge kutenderera 300 yamutoona kuseri zvako zvinoita musha unotoona kuti zvaita. That relationship iyo ndeko hotspot kana prophet. You need a permanent relationship yako na Mwari. Yakuti kana papa wasipo unonamata Mwari akakunzwawo. Why? Because pamwe pacho vanoti dhurei. Ndikati kudhura ndingaenda kuwanzira kuti dhurei ndichanza. Because unongofunga unotambira 3 you want 3 foot. Oenda zorega kuita onza una faith. Unaibuda sei iyo. Unonomangara kunani. Eri ndora komanje kana usinga uchibata 3 chidiwa chitonzwa iyo nakachipa. Iye ndiye akabhadhara. Rakunototaka bhadhara on your behalf. Problem yako mama Joseph. Avaziva zvakaitwa naMwari. Saka vachitakura mari kunotenga chibage. Mari idzorerwa masaka. Ndi Joseph chenda anodzorera mari. Tapienda izore. Jose ndiaisa mari musaga oti dzihama. Vhangeri andiri kuparisa ndere ukama. Pane ukama pane kuwirirana dai kubhadharisana. Ari kuda ukama newe Mwari. Iwo ukama na Mwari haudi. Uri kuda vane ukama naye kuti vakubatsire. Ku hotspot kwa. Munoenda momuona kuseru. Dambudziko rimwe rakasumuka mauya momuona futi. Manje anofa ndo imwe problem. Akasafa anoita nyaya dzekuti wegonopera power. Bati ndapapa chidaro. Handisi kuti kuona vanhu vamwe vachichinamatira zvakaipa. Handiri kuti sa hotspot relationship ivane ukama naMwari. Usati wabatwa musoro, batwa mukati memusoro, get knowledge. Sautona tikana vakasauya kuchechiwa huende, unotobvunza kuti vari kwe. Vanoti Mwari ari kwe, vari kwe here. Why vakakuhotspota. Irakirisi kuti vakupe. Vanotosendisa ulosika, because wakuzvinamatira ka. Secret yeng'anga kuti irambe ine mari. Usaudza vanhu kuti muti uyu muti wewei. Saka uchipiwa kakaoma. Kuti ushaiwe flu. Ngozi imwe miti yacho unayokumba. Wegoro kuno kaongorora kuti musasaka. Saka nokupaka kati ombe. Lopa ni mari yeng'anga kukipa ma secrets. But kwa washumiri wakaitwa sei naMwari, we are anointed to reveal the mysteries of the kingdom. Sometimes I need to your mandate yacho to equip you, to empower you, to worship God on your own. That's the mandate. Because it's no fucker. That's why it's one not pressure to Munaba. What no famba, no fa, no neta, no water. How can I be the only preacher? Kutokusunungura utiterera wa mwachishumira. Ndikawa favorite yako ndikakuitira drama unopera power. Tandiye chete munhu wamwari ndiye chete munhu wandiye ndinofa. Ndinorwara. But ukawane mind yekuti Mwari unodana vazhinji kuti varivhile zvakavanzika kuupenyu hwedu. You become cool. Vanhu varita kusungirirwa order yakachinja. Kuparitsirwa Kristu kuti utende uko poneswe neukama naye.
zvakabviswa zvapo ndezvipi. Ukauya ukaona munhu waMwari haurambi wakadaro. Ona wakavaona unoramba wakadaro, saka toita sei? Alright, rekanipedze statement. Unoziva, I'm not against church. I'm against religion, inobviswa parelationship. Unoziva kuti nhamo yatinayo mubody of Christ yekuti vanhu havadi kurumurwa kuti vazvinamatire Mwari, vazive Mwari. Hozi vakaudzwa kunzi kuna Mwari vari too powerful, too special. Tese panapo tiri vana vaMwari kana takagamuchira Jesu. Chatakasiyana magifts kwete marights. Kodzare dzedu muna Mwari sevana vaMwari takafanana. Chatakangosiyana zvipo kuti mwana uparidza, mwana uimba, mwana udii. But we are all sons of God. Tine marights akafanana. Saka havadi kuti uzvizive kuti urambe uchi hotspotwa. Pese pauno hotspotwa iwewe panonyanya kukuvara iwewe kwete iwo. Wozvi unobhadhara. Jesu akati kete ngaribvaruke. Why? Nda kupa vanhu right yekuti kune vari ku Hall of Holies nevari kumbombera. Kete ndikabvaruka masanganiswa na Kristu kuti mese mava a royal priesthood. Peculiar people of those generations. Amen. Vana power komana vanenge vachingotaura so. But ukaenda kusonono zvinhu zvako zvinoita mushe. Zvinhu zvako zvikaita mushe iwe usiri mushe haufa. Kuna Mwari wacho wamuira. Ndinoti Mwari vane tsitsi zvakuti zvinogona kutofamba. Nokuti vane tsitsi kwete kunokuita. Mukadzi akabata mukombero waJesu akapora. Chakaita kuti Jesu abvunza ndani andibata, unoziva zvinorevei? Ari kuti zvako zvinogona kuita tisingazivani. Nokuti Mwari ane tsitsi. So tikushanda pauri asi relationship tsitsi. Auza tsitsi nekudanana zvinhu zvakasiyana. Wanzwira bofu tsitsi unodanana naro. Tsitsi nekudanana zvakasiyana. Mwari vane tsitsi asi vane rudo futi. Saka kune type inotodanana naMwari nemwe inongopfirwa tsitsi naMwari vasingadanana. Dai Mwari ati basi. Taregera kuverenga masoja. Kuverenga masoja kudi kuimba nesimba rako. Akaverenga masoja kuti apa tinokunda. Mwari ndovati kuna Gideon wakawandisa. Unoti Mwari haashandi nenhamba, anoshanda nefaith yako Mwari. Dai ndabata mari zhinji. Kubata mari zhinji kuri right. But ukashaya dzinodhonza mushe. Unotanga wakabata shoma. Tauya ndizoti totambiri yakafanana, but zvinhu zvainazvo so anenge tsotsi. Uku kukashota kune nyaya. Akazodza musoro namafuta, mukombe unofashuka. Increase inobva pa-empowerment of knowledge. Anozati Mwari ndowakati let the birds fly. Nanasi ostrich haiguru. Ndaitori sheep. Ndone mafeathers. Ndokandira mazai. But haisimuke. And Mwari havalevi. So what went wrong? Cheka zvakaita ostrich inokupa clue. Yakasimba kwese kudiki ndekuti. Vakuru dzikasadonza mushinokuwa. Amanda munyepera kuti usafunga kuti unodei, usafunga kuti unopfekei, verenga mushe. Inoti usafunganya. Haiti do not think. Inoti do not worry. Why are you thinking my class is true? Munandanga akatendeuka anobviswa brain. Tamwari vanozviita zvinoitika chete. You need knowledge. Alright, mirando kupe inonzi understanding yezvinhu zviri background, because we are heavenly minded, not to be atheists, but to dominate it. Chinoita kuti munhu anonama makoti asaende kugorodhoku kuchi achiperera kufakosi kune mari ngekuti iresearch yaakaita kuti uku ikaboka vanorasa but Mwari mune zvishamiso zvinofanirwa kuita. Nezvishamiso zvavo havana kususpenda your thinking and understanding of issues. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari asi anowanikwa kumaraini kwavo. Haachagwe muchechi, anotsvagwa kumaraini. Haurambidzwe kufunga. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari kusvika waroora. Ukadhidheya unoramba usina mwana, usina matamaticha. Pane zvauri kumisa kuita on the ground. Father, we thank you for your grace, we thank you for your favor. Mazvita nekutaura kuupenyu hwedu. Tibvisei mukuvimba nesimba redu. Tibvisei mukutrusta kungwara nemaconnections edu. Tivimbe nezvo. Handidi kuverenga masoja
ndakuda kutsvaka nyasha dzenyu dzinondipa victory in the mighty name of Jesus. Amen. God bless you people. Mwari vakuitirei nyasha.